we back like Masana right here, Power FM Zimbabwe. Yes, and today I'm hanging out with Tuti Chico, the bureau when it comes to Chitkama streets. So yeah, we're just gonna jump right into it. Summing up the week as it was, the week as it began. So we can do since today is a Thursday. So we can do Sunotanga Friday, Thursday, and so Friday last week, guys, not much that happened, but I think you came across Nyayem Rumi Akabatwa Coffin Ari Moto yakapakwa musimetari. You remember that story from Kweru? There are a lot of thinking, there are a lot of thoughts there. Vanhu vari kuti aiwa anogona anga angodhakosha kakadhiraivha vanosvika ikoko vamwe vakati vangana sisi merenzi yana vakazomuluwa kuti aende ikoko vamwe vakati aiwa you wanted to do rituals. What is your thought about the whole story? Don't have some chances kuti munhu anogona kudhakwa no drive akaenda kumakuva machanzi ari very slim. Ari slim. Akana. Nokutoti mota ikazita kurekwa kasaka kambopinda sei that. It means kuti rangu kadhakwa wopeswa nda makuva ka. It's either unoshanda ikoko kana unombopota uchienda ikoko. Anoona. Yanga karo reverse parking kabobo. It was comfortably parking, sitting pretty on top of a grave. Okay, so what are we saying here? What do you think might have happened? Yeah, I think mkumana anga ina sisi. Angana sisi. Okay. So angana sisi vaka disappear vakapira mukofini manguva ekuedza. Zvinodiwo here izvi zvinoitika? What I think is mkomana when angaita rituals then unoza vanhu vanogadzira makuva awo. Saka anonga muteo wakabata. We'll let that rest right. So yeah, the following day, that is the Saturday, there was redefined, which was something that was really amazing. Kwanko kazara. But muswese miwo wakaitika redefined holiday nanu kwari mchipatara. And social media was a blast saying kuti aiwa IBP kuti aiwa gafarara kasatsa HICC amatsangu. Are you concurring with the idea, or it's just the fact that not discrediting kuti Gafa anopula numbers, but it was a collective effort. Of course, on his own, Akambozadza Stadium. But right now, to mention Ari Egara, Zvinetange everyone yet only gone. Kwanguna Felinandi, kwanguna Master H, kwanguna Japreza, kwanga Quinachi, Winky D. Of course, Winky D akazoita end of the show and still it was still packed. So kurwara kwemkomana munoona mukomana ni maskillful. Amona ngorara pambeda ka. Obadoshtora picture. Obadondukuwara. Picture ndine tumaningi. Tenda kapinda mu. Tuma UV what ameno tuma yonini. Ndogora kari picture kana rekudhara. But ini maonera andoita pa show yaya ndekuyo. Nango paina mumwe mwana kakashayina kudarika vamwe batofana pamacredit munhu wese because panenge papinda vanhu 10 waFelinandi apachagere mumwe munhu wavingiti pamusoro pemunhu iyeye saka tofana ngodzidza kuti kana show iri vanhu vese tongova pamacredit vese tongotana zvavo vese. But the fact yekuti show yakazosvika pakugumisira ichakangozara because dai vanga vari vanhingi vakatoti achipedza vabva vatoenda unogara ndikunyebere munhu wako kana atopefoma wakutobaya kako uchadei kupressure inzwa pop sikashaya kupressure whether zvisitafambira nevatisingafarire kana akuzopepa tatangopo pane mareason akawanda kuti achiva kupedzera munotoda kunzi aisiko kwekutanga so that you are forced kuti wamuteerera makamirira wenyu saka na wenyu achinga apefoma you leave ka mototi hapo zvanoenda kataya kupressure tobvuka mangwana todzoka mangwana plus it's where we have to give it also for Gateway Stream the organizers because it once happened. The two gods what I remember the giants yakamboitwa bavatangisa mumwe vapedzisira mumwe so pane mama fans anoita sei anoenda zvesure it's real. This time wakanzi we are going to save you the dessert at the what you get what I mean? It happened. History has proved that it once happened. Saka arikuti dessert anoona but they are very good events organizers and let's give it
to them. It was an amazing set. It was an amazing occasion. As well, quite redefined with the other side, quite in the Kappa DM and getting my artists, my DJs rather, South Africa. That's the one I managed to attend in. It was really nice. It was really nice. Minana Bongs. Bongs, Murder Bongs. We had Oscar Mbo. We had Sunny L musician. You know, like it was lit. But in my thinking, hangu, akuna here ma DJ Zimbabwe ari on that level yekuridza, you know, zvekuti tokwanisa kuto a concert ingori local artist vachitoburitsa chinhu kana kuti tinofanira kugara tine some supporting act for ma events akaita seiwayo kuti aputike. Tina DJ ya DJ Sparks. Right. Ini zvandofunga about ma DJs emunomu anditi munomu hatinyatosapotana zviri bho. Takatonzwa DJ Sparks vatari kuridza masong vachibhadharwa $5. Vanhu vanorwadziwa. But pakabva DJ ane same level kati maybe asingatombozikanwi ku-South Africa just because maybe ndio ku-South Africa kana pangotaura kanga wedi katisingazwisisi kana mxolo kamuzanga muchataura kana tinobva taita tesonoungana ipapo unogona kuona kuti vamwe hafu yacho kana mwasingatombomuziye vamunzi handei ndeyekujosa tine hero worship wedi wemunomu kati chatswasapoti so takanzwa kuti pop saikuridza kubulawayo hatiendi but akazonzwa kuti totobvunza kuti popsi ndeyekupi akazonza ndeyekuharare yobanza right asi akanzi popsi ye abva kana kuti ku-UK banza ngatimboende timbononote akaipa tine hero worship ndo tinoita saka kuna ma-DJs emunomu tichitambudzika edu ngobvumere tiutambuka the reason why achitambura it's not because hativasupport music knows no barriers kubulawayo tinoona DJ anonzi night arikutopisa 1 2 okay arikutopisa zvekudana night freak anotoridza na Coachella anotoridza na chi ndiye atori most streamed pa Spotify was right so DJ akanza kudza muno muharare hapana anoenda hatombomuzive ndimzive. So my point now is chatisina muZimbabwe culture of DJing tine vanhu vanoselecta masong tine maselecta man anonzi plug and play pause play like tikabvunza DJ Sparks DJ ka catalog rako rakamira sei ngandikudze panyaya dzeudj inini tingori madj so how can I hire you get what I mean made the bongs and DJ anenge achita next nemadjs akawanda sha tine madjs mamwe atotoziva kuti ana Gary B but Gary B akaita show sina artist unotoona kuti yakasheka andobanda ane catalog tina Reverb 7 ane catalog tina anonzi DJ what's his name from Kwekwe the guy from Kwekwe akamboita makolabo na Rocky akamboita makolabo DJ Stavo exactly. That is a DJ Stavo. You get what I mean? Yeah. Can you compare him with a selector man? DJ Sparks is a selector, not a DJ. So we cannot hire him because tikamudedza todedza Master H. He hadaudza masong for Master H. You Master H chalipo. So Sparks should first develop a catalog of his own music. Kutange Meta Bongs, kutange DJ Zindle. You should repent my DJ. Unaona katine mamwe aiko anobva Josa ama selectors anongoya muno machiputitsa. Yeah, tipe one. This has turned very no. Tanzania yake. So the point is, it's not we the the consumers who should introspect. It's you, the DJ Sparks. We should transition from being a selector to a DJ. But wona kazigo still isu tagara muno mandika tine maitire data atunoita muno aiziya asiri kuti tine macatalog tine maitira tota muno tine ma DJs akata sana DJ Flavor ma DJ kuti ari popular tunotomada zvaanoridza tozvida but kana pakuzonzi pakubhadharwa ndopatanga ta problem. But taimboenda one judgment yadikati kuita zvinhu vanhu vaienda one anzi namacheso kana tabvonga togadzika vanodya kuti sei imi mukuti idya chete nekuti zvokutinangira you get what I mean totava kuti kana pachinzi hapana mari pakanzi pana DJ nhengi DJ Gary B andika vari kuridza tinoenda tichiti zvikunakidza but pakazonzi pakuda kuti kubhadharwa $3 takutanga kuti iwewe kana usina mari unonodya here kurestaurant iyaya kana unoenda kuya kwe $2
All right, fine, ceasefire. Jaffa. Angatuzochema Sparks Manozochema. Okay, so another, trending story as well as Baba Harare changing genres. He decided, in GT, Ganmomira, Vato Geram Soro, he changed his look. Now he has a shortcut, what, and then he comes out and says, Kutinda Kuburitsa Bamare gospel. Imimi Sevan Manu consumer, Sema, analysts of music and everything that's out there. Do you think it will fly? Because we are waiting for this album. It's coming out, I think, next week. Album Rababare Gospel. Ne dance yao ku GT. Does this mean he's changing his whole brand? Voto chinja. Zvukumira say. All right. Inini maone andoita maitirwa ndo ati muno muZimbabwe. Tisata believer kuti zveshuwa wakuita zvegospel. Zveshuwa zvine chekuite nespiritual. Inogona ngaita uri art. Ukaona saka I think tofana kuwapa time tombotanganzwa album maybe after gore pa next album unogera Zuda vachinoda kuita dzesimasowi. Saka inogona ngeri art. We don't know but chega tichimbowape mukana kata babara mukana ndikubudisa album racho torinzwa kuti rine kadhati kayaka here bochotika paGT GT music yakatoimbwa kudhara which means kana yagospel wakufana kutocreata from scratch handisi kuti angobara but GT pane masong atataga takanzwa kudhara kuzvigure takatomanzwa kudhara mamwe acho andika so now Baba Harare wakufana kucreata from scratch zvigatimbowanzwe tombowapa mukana but I think but vanongotora dzemuchechi futi dzagara dziri kuka mahima ariko kudhara inini mubvunzo wangu manyore ngawo yekuti kuimba GT is it an issue yekuti pane nyaya yekuti malyrics chinhu chinonzi gospel chii anoona inyaya yekuti varidza here ngoma no gospel is worship, it's worship music. Gospel is not a genre. Gospel is the message. It's the message, exactly. yeah. Which means vanga vachakwanisa ngoramba vachingorova simudzai heti dzemunara but vangochinja ungoti simudzai mabhaibheri enyu simudzai bhaibheri enyu but manje mukwana chi ameno isusu tine madefinition atinopuwa. No, but he's the one that said it. It's not us. He's the one that says I'm going to change genres. What I think actually happened there is a situation of either or. It's either Baba Harare is marketing a project which is mainly gospel related. Yeah, gospel related. Or but or Baba Harare anonge vakatorepenta kana takaenda kuchechi vakabatwa neshoko. Unozatira pana takaenda takaenda kuchechi tobatwa neshoko katonzi regress zvakati and then oro kana 1 week or 2 weeks uchitsanya uchinamata unenge uchiri under the aura of G. Yeah. And then uzoona uzogodzokera. And so inansandaona munhu akatransition from secular music akanoimba gospel akaramba achipisa. Yeah, akasapa. Kuna ainzani aiba zimdanso. Aimba zimdanso akatransition aimba kudhara aita zvemasting akatransition abva ku Terminator apa tanga unoimba Jesu people the truth is kana vachikuziva uri kusecular havanozokuona wakugospel but manje Baba Harare manje vanoita zvinoshamisa because vashoma maartist akabva kune mumwe artist mumwe akanoita mbiri but Baba Harare wakakwanisa kuita mbiri saka you never know togona kuwapa benefit of a doubt asi handiona vachizodzoka kudzoka vako vanofanira kutongodzoka ini handisi kuti vanodzoka watikuda kuti vadzoke varifanira kutoti vadzoke because No, but we're just happy because you also came out to address the issue. We're very close and at Fetakasiana, either and the change round ID. I still strongly support the guy, which is something amazing. You know, it's very hard to a bit similar as well. Oh no, no, it was Zako and everything. Dekuda kushora kabozi mafans ake ese futi yeah, it's a family thing. Yes. This happened with Andy Mridzo, yeah? Andy Mridzo anga ne similar vibe, similar chichichi wakatwita vese military touch movement. Then what happened there? So I was dakwa sure. And up to now we still I don't know. I don't know. Asi kana wakubuda awafana kusiya mafans ari in a situation yoti who should they choose because at the end of the day they will choose the bigger man.
yeah, but I think pana endika pane zvimwe zvakazoitawo zvakatozomukwadzawo zvisina kuita naJapreza kanani endi baba akaita maskando akawanda ekuti isusu pasocial media takaita naye mari saka zvine chekumboita naJapreza itori nyaya dzakewo egawo zvakewo. So does this speak to how a person grows? Kuti as an artist, your actual doings, your behavior outside of your work is also important to how then you're perceived. Unobuda sei kuvanhu, utambirwa sei kuvanhu, because obviously nyaya dzaendi taidziona almost every week waiona something Metro chinenge chichitaura nyaya dzake dziri kupisa. Ndavana ngezvinoenderana tinoti chi mhepo yekwenyu kuti mhepo yekwenyu yakanaka here kana kuti yakati mozvinova maenda scandal after scandal. Scandal iri unotoita tatu nikutumisa kumusoro achiputika watanani ndinana holideri ukona tichi chinoitika nje tukanyanya mascandals ongwaka mafanzi anopedzisira asakutore serious ndozvo zvinozopedzisira zvakuitika ukanyanyisa ugara uchingoti next week wazobuda uchinzi anga achita zvakati anga achidai. One of the reasons why muchizoona some of mamwe maartist achizotanga anonyanya respect aesthetic itori nyaya yekuti vanenge vaine clean slate, yeah. And then vamwe vanotopera because anenge ane clean slate zvimwe zvinopedza futi so imhepo yekwenyu. All right, it is Pressing Rewind today. It is a Throwback Thursday, so obviously it will make sense for you to you guys to come to Mburegera Twara Dzakambo Pisa Dzakambo Dini Nokudini. So King Labash, you remember him from way back. He says he's back and he has a new album. And akambodzoka after akatipa Rasta ndoenda nemi achakanakirwa nesong and everything, but he says he's back again. What are the chances that we will well receive his music, and why is it that he's always coming and going? Right, ndimbotaure tusenzi dzangu pana King. Chinoitika nje kuti vanhu muZimbabwe munomu ukaenda kuSouth Africa nyange ukanogona sei uri ikokoko pane trick kuti vanhu varamba vachinzwa music yako vanotoda munhu vanotombosangana naye maybe pana Copacabana kana tombosangana naye vachita chimuona. So King Labash vanoti vakamborowa wobvoenda kuSouth Africa Germany wobva wazodzokorwa futi, so hatinokangana because there's always new blood. Unoza Popsi wakaipa waiziya totokunzwa uchitorowa mavekisa unenge uchita wakaipa but wakangotanga wada kumboenda kuvhakesheni kana kuenda kuUK uko panosumuka mumwe munhu ende pasumuka mumwe munhu kuti zodzoka totanga kuti Popsi pane trick. Saka ivo vanofanira kugara vari available zvinokuita naWingy D vanenge varimo muno muZimbabwe munomu nange tisingawaona asi tichitofunga kuti aripo nyangwe agona kuenda kuUK Wingy D akanogara ikoko but just because hatisi kuziva kuti ari munomeka tamo totange tosapota munhu ari local tomeasure distance to measure no, it's love by sight. If you are not inside, no there's no love there. Example yatotaura iyoyi chitonyembedzera tange urimo muZimbabwe handiti comic handiti vangoenda UK then vaperera kuUK izvo varatodzoka handiti plus entertainment industry ndakaona imunomu haidi munhu anotora Sabbath hamuna zvinoita confused because we quickly move on. Ukangoti rekanibonozorora uzororani handiti paunodzoka tato-evolva. You get what I mean? So hatitoanda kuSabbath as such but ukaita funny inoita confused zvokuti anoramba but I would understand angana King Labash maybe that's not the source of their livelihood. They've got music, they push it because of passion, saka that's why vachiuyo vachita sei vachienda but don't expect the same result yaunga chawana dai wakaramba uri uripo. It is what it is. Vabvunza vakomana kuti vakaenda kuSabbath andase. So consistency is key. Yes. All right, fine. So this sorry Pops. Mati komika aperere. No, anisuti apera but anogona kupera. It's okay. Apa duze. Kune kusiri kupera kune kukanganiko. So vanhu vanongokangana chete. Okay, so from this public lecture of ours, consistency is key when you're putting out music. Your character as an artist as well is very important. It can work to your advantage or it can work against you, depending on which direction is it blowing. So I'm just going to give you an opportunity to maybe give advice to, because in social media, to each and every
everyone who wants to come up, be it you are a creator, content creator, be it you're an artist. This is mainly you do both parade, you're teaching you to an artist, both music, you understand? What to do, Panan waka wonder, when we have an app, my new artist, when good music. But I don't go feel I'm getting good music. I was so named a copy, what can I sapapi, what gadgets sapapi, which were putik or sevakaputik. In on my part, I go kupa advise my artist or chichi is not gonna need suppose. I may not be a musician or but advise and no apa in social media wise. Kuti mono be visible online. Be present online. You kaona, for example, kaona mwe mna mkurumbira achiti nini andidi kuposta about social media. Iye akaita mkurumbira kusari kwa ni social media. Yo udata mkurumbira kwa ni social media. Itazvineta mandi awe anenge achiposta mareviews achiimba achizvidaida vanhu vachinakirwa. I think that is what is needed. You might not get the results that you want, but you pick one or two uchienda. Right, inini zvandinofunga ndezvekuti life is spiritual. Saka unofana nge wakati simbewo in terms of nyaya dzekunamata, because pamwe pacho imhepo dzesingati kuti vanhu vasimuke. Tinobva kuna mafamilies akasiyana siyana, tinoteerwa nezvakasiyana siyana, tine ngozi dzakasiyana siyana, dzimwe dzokuti hadzisimuke. Zvakafanana nekwedu kuno kusina munhu akamboya kuredhiyo ndindatanga ndatobreka. Saka zvimwe zvinhu zvinongoda kungoti utende kuti Mwari unotoona mumwe munhu achishingira kurwa music andika, but spiritual anga achizvitanga akapenga. So iziya isusu tanjizotaura edu zvatichitaura, but tapedza papo tombotsanyawo, tombonamatawo, tomboita sei, totanga tichiganza edu tirapo, but tinozomboenda time yatomboita sei yatombotaura nemusi. So spirituality is very important. Kana kuti munombofamba mumakwenzi zvakuenda nemakurira wakaita nezvaunotenda, vamwe vanofamba onda sei, but life is spiritual. Saka unofanira kuva careful. All right, cool. Right, vafamba inini futi ndinenge ndakanyanyisa kurerekera nyaya yesocial media, but panyaya yesocial media vanhu vakawanda vanocomplaina kuti vanhu havadi kuti posta fanike pamasocial media kana kuti mabloggers kana machii. Ndinongoti inini kazhinji kacho in as much as you can go uchienda unotaura nemabloggers kuti amana tipushirewo maworks edu, pamwe pacho especially vanenge vari maupcoming artist vane system yongorekana vangoti zilink kana kuri kumabloga kana wow, it happens to me too. Kungosikobairira link no yes no chi some of those things vanofanira kungodzidzawo some of the things zvekuti inonzi courteous and etiquette, workman etiquette, you know. Kana vanoti please follow me, ndini ndakapfekedzwa kundai cape. Please follow me. Saka some of these things you need to learn them. Pamwe pacho uchienda kuna vanhu vari kuona kuti vari kubudirira panyaya dzesocial media pacho, ugara naye pasi omubvunza shamari ndoita sei, strategy andingagona kushandisa for my music ndeipi. And kazhinji kacho mastrategies iwaya anoshanda anenge achiitwa nevamwe. Okay, that's great. Thank you so much. So we've learned a lot. Zvakanaka mauya mukati pa-advice. Visibility hands is very important. Nazigo, be visible on social media and post up. Kure kuda kuti munhu ane ka secret life zvinonetsa. And then zvanzi spirituality na DJ Sparks, and then zvanziwo etiquette, workman etiquette yekungoziva kuti unoti makadiko nai sister Popsy ndinonziwo ngana ndino music yangu ndoitawo sei kuti ndidai, you understand? You just don't post me up your links, YouTube links, please play new music. And I'm like, but antomokuzive and stuff like that. But anyway, thank you so much. So next week when we reconvene and come again and we want to touch on couples and social media. This whole phenomenon of having couples post up, couples doing what they do pa social media, vachiita zvavanoda nekuita zvavanoda, maybe for views or whatever. Is this what we're saying in relationships? Kuti magoals acho ndeyekuti mkadanana ivaimaisa kamera kuti vanhu vaite sei vazive. But anyway, thank you so much guys for coming through. The name is Stu Popsy. I'm still here. I'll hang out with you in the third and final hour, so don't touch that dial. I love in the name of Ziggy Cash, not in the name